hakuna wakaitasa Yesu, hakuna wakaitasa ye, hakuna wakaitasa Yesu, hakuchina, hakuna wakaitasa Yesu, hakuna wakaitasa ye, hakuna wakaitasa Yesu, oh haku iwe hakuna wakaita, hakuna wakaita, hakuna wakaita, hakuna Yesu. Farira Yesu maneruano. Utipate ina Madrid hakuna kafanana na maneruano. So maoko kuna Yesu.
Mwari muri Zuaredu Amendiri no penya Pausuru Asimwea Kaone
Iye mwari mwakatendeka mugere pachigaro chenyaswa nekutonga manerwano zvakare changamire tauya pamberi penyu Jesu nekutenda Mwari tichiti muri Mwari wedu muri Baba wedu. We worship you God. Vakatinakira zviro kwazvo tinonamata manerwano changamire tichiti muri Mwari vanorwa hondo dzedu iyemi munopenya muri pausuru vakanaka Jesu. Ngariongwe zita renyu manerwano ngaribatwe neutsvene zita renyu manerwano ngarikudzwe ngarivongwe ngarinamatwe ngarifukamirwe iro zita rakakodzera roga iro zita rakakufanira nekunamatwa vakanaka Jesu. Tinokutenda iwe mutsvene for your presence in this place of God. We worship you God. We bless your name O my Father. We bow down before you God in worship. We bow down before you God in praising your name. Hakuna wakaita semi wako, hakuna wakafanana nemi. Ngariongwe zita renyu mutsvene muzita raJesu. Hallelujah. In the name of Hallelujah. Hallelujah. Ndinokukwazisai mose muzita mambo Jesu. Amen. Panguva inoitoda kugamuchira mweya mutsvene vangotitendera kuti tive pano, vatitendera kumuka kuti tingoenda kumabasa tinoshandira mhuri dzedu. Haleluya. Mazvita ndoda kukwazisa mufundisi namama panguva inoi. Inini nemhuri yangu tinovada kuti tina mama tinokudai. Zvakawanda zvavakatiitira muupenyu hwedu. Vakatisimudza pane chimwe chidanho chatanga tiri, vakatiisa pane chimwe chidanho. Tikwazise mama naDaddy muzita ramambo Jesu. Haleluya. Mazvita panguva inoi ndoda kukwazisa bhodhi redu. Handigoni kuti remadzibaba, handigoni kuti remadzimai, but ndinongoti board of elders muzita ramambo Jesu. Tinokudai vana baba nana mama muzita ramambo Jesu. Amen. Toda kukwazisa zvekare bhodhi rana baba. Vanotiitira zvakanaka mudzimba, tiri kugara zvakanaka nekuti vari kuteerera. Haleluya. Toda kukwazisa zvekare bhodhi rana amai rinotungamirirwa namama vedu. Mukanzwawo vana baba vakuti hatisi kuchinja. Zvaakuda nyasha. Haleluya. Mazvita ndoda kukwazisa youth nemateenagers edu neSunday school muzita ramambo Jesu. Haleluya. Mazvita ndokumbira kubvunza kuti tine vaenzi here pakati pedu. Kana paine vaenzi ngatigare hedu pasi. Kana paine vaenzi ngavangondiratidza nekusimudza maoko. Ameni. Ndoda kukugamuchirai muzita neropa ramambo Jesu. Haleluya. Inzwai kusununguka muimba yaShe. Ndinokukumbirai kuti mozodzoka musi weSunday. Tokukwazisai paRoadport Way yatinoita. Haleluya. Inzwai kugamuchirwa. Mazvita ndoda kukwazisawo baba vekumba kwedu vatakapiwa naShe. Baba Chuma tinokudai muzita raJesu. Amen. Ndoda kukwazisa zvekare nevana vedu vatakapiwa. Ndingati 4 mazuva ano. Kuna mukoma Mncobi vari kuma-teenagers. Kuna mukoma Jose havasati vasvika. Nemuroora watakapiwa naShe akanakisa. Haleluya. Nasisi vari kuZimbabwe. Ameni. Toda kungotenda Mwari nekuitirwa zvakanaka. Nezuro zvainzi uri mweya, baba vako mweya. Ameni. Zvikanzi usauye kuimba yaMwari usina chipiriso. Handiti? Hanzi tinofanira kuuya tichikumbira tobva tapira. Nekuti kwatakabva uku vari kuenda nemombe, vari kuenda nembudzi, vari kuenda nemari dzakawandisa. Saka ngatiitei zvakanaka. Titi kana takuuya kuimba yaShe tiuye tiine zvatakabata. Haleluya. Ndoda kukwazisawo, ndaona ndiri kutariswa nebhenji repapapo. Ndoda kukwazisawo vandinoshanda navo kuvisitors team. Haleluya. Ndikozokwazisawo futi church cell group. Ndinokudai vana vangu muzita raJesu. Haleluya. Mazvita henyu ndisingapedzi nguva inini panapa paakutorema-rema. Asi ndoda kutenda Mwari nenguva yamandipa muzita raJesu. Ndeti ndokusiyirai nguva yenyu.
Hallelujah. Hallelujah. Muzita raJesu. Hallelujah. Tiri kufara titende maichuma vanga vachititungamirira pamwe chete naBaba muzita raJesu. Hallelujah. Tigogamuchira zvakare mai Mutare vatitungamirira zvakanaka kuintercession pamwe chete naBaba muzita raJesu. Hallelujah. Pananga ndichireflecta nyaya yekuti ndiri mweya. Tese tazoita zvese zvatinoita pasi pezuva kune kumusha kunoendwa. Amen and amen. Kana tazopedza basa repanyika ino kune kumusha kunodini kunoendwa. Mumwe munhu ngaangogara achiziva kuti kana tazopedza basa kune kumusha kunoendwa. Ende ukaverenga Deuteronomy 29 verse 29 ndo chinhu chega chakanzi naBaba. Pane information yandakakupai imi nemhuri yenyu, but pane imwe yakachengetwa naJehovha yavasina kuzopa mumwe munhu. Takadai hatizivi anotanga kuenda, hatizivi unoenda rini. Unogona kuendesera munhu mabhanana ari panhoo ukamutangira kuenda, nekuti information iyoyo haina kupiwa vanhu. Unogona kubuda mumba uchifara ukasadzoka, nekuti zuva rekuenda rekuuya panyika munogona kutsanziridza, but rekuenda rekuuya panyika tine zvimishina zvinotarisa zvichiita zvazvinoita. Even mukada kuti mazuva akwana moronga moti tichabvisa munhu achauya musi wakati paawa yakati, that you can do, but rekuenda harina. Pane zvimwe zvinhu zvekuti kunyangwe tikava neuchenjeri, kunyangwe tikangwara zvakadii, kunyangwe tikazarurirwa zvakadii, but pane imwe information yakachengetwa naMwari yausingazivi. Unogona kunge wakagara padhuze nemunhu ari kutokurongera rufu, izvezvi zviri muhana yake hazvina kuzarurwa kwauri. Wauri kufunga kuti ndiye wepedyo, pamwe akabata banga hombe rakadarika mapanga ese awakamboona nemaziso ako. Saka ndopaipa kuti unofanira kuzoita mweya kuti urege kukurumidza kuatakwa nevanhu. Chokwadi, dai Mwari vairatidza vanhu zvavari kufunga izvezvi, tairarama ine different world. Pane zvimwe zvakachengetwa naJehovha. Chiri chikonzero chekuti timunamate nekuti ndiye akatakura, but chandaongokurangaridza ndechekuti kune kumusha kuchaendwa. Whether mune mari kana hamuna henyu, kune kumusha kwatichazodini, kwatichazoenda. Amen and amen. Ikoko tese tinenge takuona zvakafanana. Ikoko hakuna mupfumi, hakuna murombo, hakuroorwi munhu, hakuna kuroorana. Tinenge tichingorumbidza hosana. Kune kumusha kunoendwa. Boudza mwe munhu kuti kune kumusha kuchazoendwa. Nyaya dzako unozodzimiririra here? Kune kumusha kunodini kunoendwa. Ndakaona hangu kuti mazuva ano hatichazvifariri izvozvo zvekuti kumusha kuchaendwa, asi kumusha chokwadi kuchaendwa. Kumusha chokwadi kuchadii? Hakuna anodarika zuva iroro. Kumusha tichaenda. Nechikonzero chaizvozvo mazuva acho atapiwa panyika ngatimashandisei neuchenjeri, ngatimagamuchirei, ngatimaite. Pane vamwe vanhu vataifanira kunge takada tikasavada vakaenda tisati tapedza kuvada, nokuti unofunga kuti dai anga aripo tambogocha nyama, but nyama yaivepo, iwe waivepo, iye aivepo. Kune kumusha kunoendwa. Vamwe vanhu vakaiswa muupenyu hwedu naShe, let's enjoy them, because we do not know how many days we tarry with them. Wanzwa, kune vamwe vanhu vakaiswa muupenyu hwako naShe that you need to enjoy. They are evil when they are there, but when they leave, they become golden. Can I repeat my statement? They are evil when they are there, but when they leave, they become golden. And that day, you can't reverse. Kune kumusha kunoendwa. Handina wandiri kushishidzira chimbosimudza maoko mudenga uti kuna Jesu yaka. Tiri pa day number 3. Anditi Mwari verugare vachitiitira zvakanaka. Mudhara vari pano, sekuru vechechi vari pano, Mwari vachitiitira zvakanaka.
mufundisi vamufundisi varipo kubva 2010 tichiri tese, Mwari vachitiitira zvakanaka. Baba tinokudai, chechi inokudai, neSunday school yedu inokudai. Mwari verugare vachitiitira zvakanaka. Nozuva ranhasi zvakare tese takasimuka takamirira kuzonzwa kuti Ishe wenyu wauya kuzotiudza kuti kudii. Tibatanidze maoko tichitenda Baba vachiuya kuzotora mukana uno nenguva ino. Chingoombera maoko uchifarirawo nepresent worship. Vana vanoita zvakanaka zuva nezuva. Tingobatanidza maoko tichitenda uvepo hwaBaba panzvimbo ino muzita raJesu. Haleluya. Baba, mukana wose, kereke yose yakakumirirai muzita raJesu. Hallelujah. Glory to Jesus. Ngatifarirei our pastor pamwechete na mama muzita raJesu. Hallelujah. Hallelujah. Ndine kamwe ka arrangement kana ndamboita namufundisi kekuti ndachida ndimboimbirwa nevanhu vepanapa. Saka praise and worship. Fundisi ndimunongonongedzera kuti iwe imba ndamboimbirwa. Ndikumbirawo kumboimbirwa se. Vanozivana? Ndamboimbirwa. Ndinosimbouya ndotanga kuimba ndega nasandisi kuda. Ndoda kumboimbirwa. Mwari vachitiitira zvakanaka muzita raJesu weNazareta. Shannon, ndatanga kundiimbira. Whatever. Okay. You're gonna start. You're gonna do the first one, then everyone else will come because I'm Bogunzwa. Shannon, no, Amanaga. Mwari vachitiitira zvakanaka. Do you have a song? Okay. Whilst she's thinking, if Jesus. You don't have today, please prepare something for me tomorrow or the day after because I'm gonna be here. Thank you. Hallelujah. Kuna sekuru kunobvumidzwa kuyema, na sekuru vanobvumidzwa kuyemera chi vazukuru vavo. Ndo zvazvinotongoita. Mwari vachitiitira zvakanaka. So I want to sing. Kana titambe totamba, kana titi namate tonamata pada kuimba. Sekutungamirwa kwamuri kuitwa naMwari. Jesus. Hallelujah, hallelujah. Kana kunamata kuchirema katireke upota kunamata kuchirema katireke otaridai samaronga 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 babo Jesu samaro samaronga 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 babo Jesu atirabi samaro samaronga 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 babo Jesu sitarakendi Emmanuel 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 sitarakendi Emmanuel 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 atirabi samaronga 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 babo Jesu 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 arirai minamato inasimba ureru tazidore minamato inasimba ureru tazidore yarikaminama inamato inasimba ureru tazidore atirabi samaronga samaronga babo Jesu atirabi samaronga samaronga
Shamaro, Amaronga, Shamaro, Amaronga, Mamoche, Inamato, Ina Simbore, Kureru Sasino, Machirami, Shamaro, Amaronga, Mamoche, Inami, Shamaro, Amaronga, Mamoche, Inami, Shamaro, Amaronga, Mamoche, Rukare, uya,
tinokutendai mutsvene wemasimba ose. Makanaka hakuna akafanana nemi. Totenda nyasha dzenyu dzinokwana. Rudo rwenyu runotigonera. Tiri pano Mwari wemasimba ose. In this revival, Father, where you are lifting us up to the next level, we are convinced that you are able to do that. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, I pray that you give me the quality of expression that you want your children to hear. Help me, Lord, to explain what is in your mind. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, you are glorified. Amen. Yes, we may take our seats in the wonderful presence of the Lord. Daniel chapter number 3, from verse number 22. If we have a reader, thank you. Daniel chapter number 3, from verse number 22. Kurayira kwamambo kwakava nechimbi kwazvo uye choto chaipisa kwazvo zvokuti moto wakauraya varwi vakakanda Shadreki naMisheki naAbhedhinego. Uye varume vatatu ava vakasungwa zvakasimba vakawira mumoto unopfuta kwazvo. Ipapo mambo Nebhukadhinezari akasvetuka achishamisika kwazvo ndokubvunza vana pazano vake achiti, ko, havazi varume vatatu vatasunga tikakanda mumoto here? Vakamupindura vachiti, ndizvozvo mambo. Iye akati, tarirai, ndiri kuona vanhu vana vachifamba-famba mumoto, vasina kusungwa uye vasina kutsva, uye wechina anoratidzika somwanakomana waMwari. Mazvita henyu ndiverengereiwo kuna Hebrews chapter number 1 verse number 7. Hebrews chapter number 1 verse number 7. Achitaura pamusoro pavatumwa anoti, anoita vatumwe vake mhepo, varanda vake mirazvo yomoto. Thank you. Are you going to read in English? Yes, please go ahead. Start from the book of Daniel so that we can balance it off. Then Daniel chapter number 3 from verse number 22. Therefore, because the king's commandment was urgent and the furnace exceedingly hot, the flame of the fire killed these men who took up Shadrach, Meshach, and Abednego. Please go ahead, continue. And these three men, Shadrach, Meshach, and Abednego, fell down, bound into the midst of the burning fiery furnace. Then King Nebuchadnezzar was astonished, and he rose in the haste and spoke, saying to his counselors, did we not cast three men bound into the midst of the fire? They answered and said to the king, true, O king. Look, he answered, I see four men loose, walking in the midst of the fire, and they are not hurt, and therefrom of the fourth is like the Son of God. Thank you. Can you also read Hebrews chapter number 1, verse number 7? And the angels, he says, who makes his angel spirits and his ministers of flame of fire. Thank you. Can you give us a bonus verse? Hebrews chapter number 12, verse number 29. Hebrews 12, verse number 29. For our God is a consuming fire. Nokuti Mwari wedu moto unoparadza. Thank you so much. God bless you all. Hallelujah. Let us give them a round of applause. Hallelujah. Nezuro makati muri mweya mwana wemhepo pinda nepaunoda chibuda nepaunoda ndizvo. Nhasi ndiri kuti muri moto, muri mweya kudaro, muri moto. Hallelujah. Ndoshoko randimutsa makuseni. I need you to know this,
that you are flames of fire. Amen. Can I get an amen? This is the story that is so famous of 4 Hebrew children who refused to compromise. Amen. Whenever you are faced with pressures, you either resist or you succumb. These boys were not slaves per se. They were chosen young people according to the Babylonian system. Babylon did not fight against Jerusalem. Say amen. What happened is Babylon was fighting against Egypt. And they conquered Egypt in Egypt. And then they wanted people to carry their gold. Israel, Judah, yakanga yarowa, isisina power. Isisina yaparara. Bible rinoti, Nebuchadnezzar achibva kunotonga uko, akapfuura nekuJerusalem and vangosweti yompa takurai gold renyu ramunaro panapa handei kuBabylon. Amen. And because they had become so weak, they just complied. Amen. Pamwe pacho Mwari vanokusiya uchita kunge waita weak, ivo vachida kuratidza imwe nyaya. Pamwe pacho unoita kunge warowa, ivo Mwari vachida kuratidza imwe nyaya. Pamwe pacho unoita kunge wakundikana, ivo Mwari vachida kuratidza imwe nyaya. Zviri mauri chaizvo chaizvo zvinoda kubuda kana paita mamwe marealities eupenyu. Hallelujah. Ukanzwa zvinzi pabuda orange juice rinenge rasqueezwa. Zviri mauri zvinoda kuti umbosqueezwa mbichana, umbodzvanywa mbichana, kuona kuti tumuto turi mauri uri orange chairo here, because pane rimwe rakafanana neorange rakavavira vanhu vekwamutare uko vekwarusape nyanga kumucha kwenyu fundisi vakatora vachifunga kuti akandoita kunge maorange. So ukandotarisa unoona riri kala yachona yakandoita kunge orange, but vakati vandorisvina kudai kwakuchiuda kuti vamwe juice yachona kundotry kuita drink juice yachona, vakazwe ichiwawa, vakati aiwa iyi hatingaiti juice ba, inonzi blood full. Akavaviwa waso akati iri harizi orange blood full, nekuda kwokuti rinoita kunge orange kana wakaritarisa, but rinenge richivava. Kune vamwe vanhu vanoti kana achinge adzvanywa nesituation anobuda kuti orange here kana kuti. Hallelujah. Unhu hwemunhu haubude kana akanyatsodzikama kana zvinhu zvese zviri right. Hanzi naProverbs, unogona kugara nebenzi kusvika rataura. Paunozoti wakagara naro mubhazi usingazivi kuti riri kupenga, paunomubvunza nani ushiya kuti nyaya yachona iri kubva nekupi, iri kubva pakuti wasvina zviri maari. But ndinhasi manheru anhasi ndoda kuti pauchasvinwa, when the realities of life come to you, taura kuti I am not going to compromise, I am a child of God. Nyangwe zvikanzi zvaoma tiri kuBhabhiloni hatisi kuzocompromise. Chavakatanga kuramba idiet yeBhabhiloni. Vakadzirwa zvikanzi hapana, toda kuti munge makasimba, saka idyai chakati nechakati nechakati. But ivo vaitaura kuti chakati hatidyi nekuti tinoziva Mwari, zvakati handiite nekuti ndinoziva Mwari. Mugore rino ra2026 imboita zvimwe zvinhu zvaunoti ndakaregedza nekuti ndinoziva Mwari. Izvi handiite nekuti ndinoziva Mwari.
majokisi emhando iyi handisveke nekuti ndinoziva Mwari. Mawebsites akati handiende nekuti ndinoziva Mwari. Magroups akati handijoine nekuti ndinoziva Mwari. Haikuona kuti kana uchiziva Mwari vanhu havazive kuti izvo une umwari here kana kuti hauna. Amen. Hallelujah. Maziya patakanga tichitaurira namufundisi, pane nguva yataimboti izvo kana tichinamata taiedza kuakomodheta everyone aiuya kumba kwedu. Tichingoti kana zvakadai so ngatiitei kuti vanhu vazive nekuti tozosvika titange zvinonzi tiri vanhu vari rigid. Pane nguva yatinofanira kuita rigid. Amen. Ndaimbotaurira vamwe vanhu ndikati pamazuva efasting kana ukapuhwa chikafu hauzi munana muyedzo kuti hamfuke ndabva ndangomutsirwa munhu abva angonditi ndikatribhoni bva ndangondizvo ndichingoni ndikati hano Mwari ndokutenda nepamatisvitsa kumapasi 9 makuseni wakutorova tribhoni wachaya kuti zvabva nekupi hauzi munana hakuzi kurwirwa kurwiswa. Jesu chaivo vasati vapedza fasting vakatemburuka nechikafu Satani ane chivindi. Munhu akabva kudenga Ishe aburuka kudenga akazova munhu kuvanhu rikavadira mhamba redu pamuchinjiko. Asati aenda pamuchinjiko Satani anga atomboedza neSabatini. Alo? Anga atomboedza kuti chimborova idaiso chingwa ichi chingotaura ende anga asina recipe. Aida kuti gadzira chingwa chacho ochidya panguva isiri yekudya. Satani haana chaainacho. Kana achida kutiza newe anoenda nemakumbo ako. Iwewe anoshandisa makumbo ako otiza newe. Kana achida kudya anoda kuti udye panguva yefasting anoshandisa muromo wako. Hauzongere kana adya. Kana achida kutaura makuhwa anoshandisa foni yako atenge data rako. Amen. Imbotaura kuti angu magadgets ashandiswa naSatani. Zvangu hazvishandiswe naSatani, muromo wangu haushandiswe naSatani. Chese chinonzi changu chide changu handidi nacho. Because the moment you become a steward, the moment you become a custodian, the moment you become an owner, it will be up to you to use what God has given you, either to glorify the Lord or to glorify the devil. Ndezvako iwewe hapana munhu anozongwere kana ataura asina kuvhura muromo. Iwe une right yekuvhara muromo wako paunoda. Une right yekusaforwarda message yausingade kuti iforwardwe nekuti foni yacho ndeyani. Tikunzwisana here? Saka pamwe baba haikona kuzochema nevadzimu kana kuchema nambuya vanoroya kana kuzochema naatete vakafa vasina zvimwe zvavakaita. Pamwe pacho ndiwe. Tikunzwanana here vasalwana? So vakomana vakanga vaine mazita avakabva navo. Mumwe ainzi Anania, mumwe ainzi Mishao, mumwe achinzi Azaria. Vasvika kuBhabhironi. Amen. But hauchati oil nekuda kwokuti iri mubhaketi. What is contained is what matters. What is outside is not as important as what is inside. Of course, you can be packaged. Unogona kuona asenge kuZimbabwe nyaya yekungochinja zvinhu uchizvishandisa. KuZimbabwe hakuna chinonyatsopera. Taya chairo rikabviswa pamota roenda pangoro, rikabviswa pangoro dzabhutsu. Halo? Hatirase zvinhu. Zvinhu zverinoda sei? Tochengeta zvichingoenda zvidziye. Takamborana program pa DSTV channel 265 yainzi Uvapo. Saka first message yangu ndakasokarwa pasi nevatungamiriri.
but anasi hapana hapo zvamunodita. Zanaiti izvo kune group rimwe anjataura because dzanga nezvinoita nekunamata. Vaiti vakaona bhazi vanonga vachitoti dai rafa tatora mara tacho tagadzira madhishi. Kwavariwo bhazi vatoona chi madhishi asati agadzirwa. Ndoda kuti tibatsirane nhasi. Mwari vachitiitira zvakanaka. Uti I will not compromise. I will remain steadfast. I will write my own story. Ndonyaya ndiri kutaura mazuva anaya kuti I am making my own legacy. Can I get an amen? Saka nyaya iripo ndeyekuti vakomana ava vari vatatu. Vakatanga vari 4 naDaniel. Daniel ndobva aelevetwa, ivo ndobva vasara mbijana vasiri kupalace. Amen. Ndobva mambo aita a decree akati izvo ndoda kuti kwemazuva anoteera ndine chinhu changu chadavaka. But kana ndichinge ndangoridza bhosvo ndikange ndaridza ma-instruments ndoda kuti izvo munhu wese anopfugama. Amen. Ndobva paridzwa bhosvo vamwe vese ndobva vapfugama pana vakatarira hatizvisive tine watinopfugamira. Kune vanhu vanofanira kuita standard yechikristu yekuti anoti handipfugamire zvese zvese. Anoti I'm not going to compromise, I'm not going to kneel down. Kunyange ukada kundipa mari, I'm not going to bow down. Kunyange ukada kundipromota, I'm not going to bow down. Kusvikira mambo ashamisika, Bhaibheri rinotaura richiti izvo. Akati izvo vakomana bose vakari vanyarikani vakanga vambomubatsira paakanga arota hope dzake ndobva vasimudzwa nekuda kwokuti havana kunge vacompromise. But Satani zvaanoita nyange ukamushandira zvakadii hakuchengeti. Amen. Inini ndinobva kubackground ye-ATR, African Traditional Religion. Nyange munhu akanzi ane mudzimu wakakura sei, unozongonzwa mumwe musi chinzi mudzimu waparura. Wamunzwa statement iyoyo? Nhasi zvangu ndatoita mari panapa neschool fees. Ungonzwa kuti mudzimu waparura. Anonzi chii? Nyange chinzi waparura homwe inonzi yabvarurwa. Iri kunzi yabvarurwa homwe. Munhu uyo anga achibuda mudzimu afa. Saka iwo mudzimu haudi kusara usiri pasina. Unokubvarura kana uchinge wapedza kukushandisa. So no matter how much the devil uses you, eventually he departs from you. Eventually he starts demanding things that are outrageous from you. But you must always stand fast and you must not have shakeable faith. Ramba wakaisa kutenda kwako kuna Mwari. Nyange zvikaoma, nyange zvikarwadza, nyange vakakutuka, nyange vakakuvenga, nyange vakakurova, ita zvakati handiite. I am a child of God. I am going to live for Jesus. I know what I'm doing. Tikunzwanana here? Saka mambo azvinzwa zvikanzi vakomana togona kuita dhiri panapa. Hamuna kupfugama first time. But next time, ndoda kuridza futi, ndoda kukupa second chance. Ndoda kuti kana wambenge usina, tarisaone zvandaita moto ndabatidza kudhara. But ndoda kuti izvo, kana muchinge mabvuma kupfugama, then it's okay. Saka vanoti izvo, vakomana ava vanoti mambo raramai nekusingaperi. Nyaya iri pano ndeyekuti tine standard yatiinayo. Kana Mwari achida anogona kutirwira. But ngatiti aramba kutirwira, handisi kuzopfugamira icho chamakagadzira nekuti tiri vana vaMwari. Saka musabhodze zvenyu nekumirira kuridza. Nyange pamuchazoridza pacho, handisi kuzopfugama. Nyange pamuchazotaura pacho, we are not going to compromise. Tiri kutsvaga vakomana nevasikana, vana baba nana mai, vanoti 2026, we are not going to compromise. Tichamirira Mwari, tichamirira umambo. Mwari kana mukatirwira zvakanaka, Mwari kana mukarega zvakanaka, kana zvichiurayisa saka ngatife, asingafe ndiani. Bhaibheri rinoti mambo akaita hasha ndobva amwedzera moto times 7.
moto times 7 kureva kuti kana anga akamboisa wemapepa anenge akaisa wemukwa huni dzimwe dzedziya kana kuti wecall amene kuti times 7 kuti vaimezha nei times 7 ndobva moto wakupisa times 7 hanzi vakomana vakasunga ndobva vabva vasunga zvikanzi nemune wakanda moto kuita isusu pataita science taiziva kuti anonzi macontrol experiment. Control experiment ndeyekuti taunyatsoratidza kuti kana ukasanganisa liquid iyi neiyi zvinoburitsa liquid yeblue here kana kuti panoita explosion here unozonzisanganisa dzimwe dzisiri idzodzo tikada kuona kuti moto uri kunyatsopisa here kupruvha kuti hausi moto wekunyepa vachiona vakaenda kunovakanda muchoto ndo vakatsva manheru anhasi ndira kumbodeclarewo kuti vachiona vanokukanda muchoto vacho vanokukanda muchoto ndo vachatsva nekuti iri pemunonzi occupational hazard akuona kunoita basa risiri rako. Pane vakomana vakambopinda basa vakanzi muri pashift yekuchengeta Peter nyambiswa chechi yainamata uko zvinonzi Bishop Hadze Herod paakaona kuti vakomana Peter abuda haana kunotsvaga Peter akauraya vakomana vanga vari paJudha vanga vakamira kune vamwe vanhu vachafira paJudha yekurinda iwewe pane vamwe vanhu vachashaya basa nekuda kwokuti varida kuvhiringidza upenyu hwako manheru anhasi ndakamira pano semuranda waMwari ndoda kudeclare kuti no weapon fashioned against you shall prosper. Don't I declare that every tongue that rises against you in judgment, I shall condemn. Mwari vakati andiite basa iroro unokondema wega. Dzidza kurwa hondo dzako munyika yemweya. Dzidza kupota uchizvimiririra. Dzidza kupota uchiramba zvausingade. Dzidza kupota uchitaura kuti chakati handidi chakati ndinoda. Aripo here ari pano manheru anhasi anoti ini ndine mastandards andinawo. No weapon fashioned against me shall prosper. Every tongue that rises against me in judgment I shall condemn. Hachizi chitema ndo zviri kutaurwa naMwari. Mwari ndo vari kuti you shall condemn. Zvona vaizomufundisa kuti isusu sevaranda vaMwari hatibvumidzwe kublessa chakondemwa chanzi naMwari chikondemwa. Amen. Because hatina tsitsi dzinopfuura dzaMwari. Dai manditira amen pa. Andina kuti ndine utsinye ndati handina tsitsi dzinopfuura dzaMwari. Mwari vari kuti every tongue that rises against you in judgment hapana kunzi some of panzi every tongue that rises against you in judgment you shall condemn. This is the inheritance. Isaiah 54 verse number 19. Tongorova kuti kubvira kudhara wese apinda muna Jesu haango kondemwa akanyarara. Haungokeswa akanyarara. Dzidza kupota uchiramba macases kuti wangu upenyu hautukike, wangu upenyu hauitirwe zvemanga-manga, wangu upenyu hakuna anotaura zvaanoda, wangu upenyu hakuna anokondema. Kudzidza kugara wakakonektana nemablessings. Hallelujah. Fundisi ndanga ndichimbofunga nyaya yemablessings ndichifunga kuti patiri kuisa effort kazhinji yekubhainda nekukasta nekurebuke zvakanaka, but Satan ane measure, anomezheka, anogona kudzingika akabuda akaenda kana madhimoni akauya ari kana 1000 anosvika paanopera. But measures blessings aMwari hapana anogona kuamezha. Unogona kuramba uchingoti makuseni ega ega ndiri kuda mamwe blessings, ndiri kuda mamwe makomborero, ndiri kuda mamwe makomborero pamusoro pemakomborero. But Satani manje akavenga chechi. Anoziva kuti chechi yakakomborerwa iri more powerful. Chechi yakakomborerwa inogona kuita zvinhu zviombe zvinobva zvaita kunge hazvina nebasa remo unoitolereta. Ndiri kutsvaga vanhu vanoramba kutolereta nhamo,
anoti kana iri nhamo ndinoiramba nezita ramambo Jesu weNazareta, kutora your position as a child of God. Taura chakati handidi, chakati ndinoda, chakati ndinodaidza, chakati ndinoramba. Shamwari, the power of life and death lies in the tongue. Kana ukanyarara vachikutuka, madhimoni achateerera zvapedzesera kutaurwa. Pandoda kuti ugare uine inodzi the final say concerning your life. Uchitaura kuti chakati handidi, chakati handigamuchire, chakati ndinoramba. Manheru anhasi ndiri kutsvaga maKristu anoramba zvaasingade. Anoti muna January handidi zvakati, muna February handidi zvakati, muna March handidi zvakati, muna April handidi zvakati. Uchitanga kutarisa so kana wakambopinda muhospital gore rakapera, ita gore rino handipinde muhospital. Kana wanga wakagara uine machronic diseases, ita gore rino handiite chronic disease. Vamwe vanhu vakamirira kuprofitwa, but ukambodzidza kuzviprofita wega, kumbodzidza kuzvitaurira wega, uchiti inini ndiri mwana waMwari. Pane mupanhu anomboimba panapa anoimba kuti ndinobudirira chete. Pane ari munomwe anoda kupota achizviprofita muupenyu. Tikana ukatora girazi, ita kuti iwe uri mugirazi imomo. Nhasi ndinokurayira nezita raJesu, nyasha dzichakuteera. Hausi kuzova muswe, uchava musoro. Chaunobata chese chichaendeka. No weapon fashioned against you shall prosper. You are going to be connected. You are going to be networked. Favor is going to follow you. Pota uchizviprofita. Mfundisi vanogona kunge vakawandirwa kana tiri 500 muno. Pamwe pacho vanotaura vokotaura one word, but iwo une 24 hours dzako wega. Mfundisi vasati vataura, pota uchimbosanotaura, pota uchimbosanoprofita. Kuprofita hakurambidzwe, kunotokurudzirwa. Ukaverenga kuna 1 Corinthians chapter number 14 from verse number 1, inototi shingairirai, kureva kuti mfundisi mukanona ndichitsanya rimwe gore, muchanona ndiye ndichishingairira, mukati tete muri kuda chii, ndoti ndiri kuprofita. But ndisati ndaprofita vamwe vanhu, tombotanga ndazviprofita inini. Pana ari munomere anoda kuita kahabhiti kekupota achizviprofita, anopota achitaura kuti ini ndiri wefevha, anotaura kuti ini ndiri wenyasha. Kana ukasangana neni ukandinzwa tichiti, ukanditi makadii mfundisi, first statement yangu ndeyekuti dzandimomotera. Pandindo dzandimomotera usafunga kuti inamo nyasha dzandimomotera. Amen. Andotaura kuti I'm blessed. Ndozvandinopota ndichitaura mazuva ese kuti I'm blessed, I'm highly favored. Favor follows me. Kwandinoenda ina ntere mashura ndo anotogara atori pataiti. Ine chimwena kwandoda panapa pandatouya pana andonitera pano, anonitera panenda kudzokera kuKempton teki mangwana makuseni kuine dzimwe futi nyasha dzisina kushanda nezuro dzanhasi. Dambudziko nderekuti wakatuka uri grade 5, tikaita madeliverance 25, tikaita maservice 30, tikaita mitsanyo 88, tese ipapo uramba uchingotaura zvakataurwa naatete musi 1 wavakanga vatsamwira kuti warasa mbudzi. Ndozvaunoramba wakatarisana nazvo, kutadza kuisa value paminamato yako yawane makore uchingoita. Saka Mwari havapindura minamato iyoyo, nekuti iwe muridzi wemunamato hausi kutenda munamato wako, hausi kutenda anointing yakakukomberedza pano. Unoramba uchingofunga kuti zvakataurwa paya, unoguma wakuti one of my hobbies is to have cases broken over my life. That case imwe chete iyoyo. Saka ndoda kuti umbodzidza kuti izvi ndakanamatira ndakapedza. Amen. Dzidza kuti izvi ndakapedza, ndakanamatira ndaraiti ipapo. Amen. Fundisi, pamunoparidza rimwe vhangeri, because muchechi takasangana ani maona pachinzi pane vaenzi vanga vachinzi nhasi mauya vaenzi, regai ndikutaurire, pane vamwe vanhu vakauya kuno vakutonamata.
vakauya kunoku vakutonamata nevamwe vaane 10 years vachinamata pana. Saka hamungafanani. Alo? Haungafanani. Kana ukaona isu patakapedza grade 1 tapedza the next year taiziva block rema grade 1 tasiya rema kg takuenda kumberi takatongosvika tichibva paassembly tichiridzirwa ngoma yamaichasa amaichasakisa mabodi tichibuda takananga kublock rema grade 3 tapedza zvema kg takuenda panext level. Amen. Kana ngoma yarira ngoma imwe chete vhangeri rimwe chete but dzidza kuti apa ndakapedza handirambe ndakamira pa one stage ndinokura muna Mwari. I will grow in the Lord. Handingarambe ndiri pa same stage. Pana runi nzwisisa dambudziko ndere rimwe timu raingodzokorora takasvika varipo takasiya varipo. Amen. Ndo vaya vaizonziswa hatitambe nechi vanojaira kuita sei vaiona chero vainogara pavo vega havadi kukura vanenge vaita sei vakagarira kudya doi. Ramba kuita mukristu anoita udofu. Ita kuti chakati chananga ndisingaite gore rino ndakura. Chakati chananga ndisingaite gore rino ndakura. You become mature in the Lord. Titesere. Saka Shadrach, Meshach na Abednego vakakandwa muchoto. Vakandwa muchoto ndobva moto ndobva wapisa zvanga zvakavasunga. But hauna kupisa hembe. Sometimes Mwari vane dzimwe styles dzavanoita nezvinhu zvavo zvokuti moto unosvika usingopisa kuti dhirau rakasunga kana tambo kana cheni yonanauka yopera yobva yapera hembe yobva yaramba kutsva. Ndakamboparidza imwe nyaya ndaiti pakatsva hapatsvi. Halo? Saka musi wandakanga ndakuenda Mwari wakambondipa mukana bva nenda noparidzira varungu Cape Town. Saka ndasvika ikoko svika nemwe mfana aindiziva zvikanzi madam dara yakuti pakatsva hapatsvi munosvikoiti chii kana masvika kuCape Town. Amen. Fanango ndoiti fire. Hallelujah. Yes. Unofana ushanda nezviripo. Amwe inonzi fire. Praise the Lord. Vakomana ndakambona kama kafirimso kemwe bushman akaona vavengi vamubatidzira moto kunzoka iye ndobva anotora moto mushoma ndobva apisa paanga ari ndobva patanga kubvira moto wepaanga ari ndobva watanga kubvira uchinosangana nemoto waibva kunzoka but vakanosanganira kunze iwo moto ndobva watadza kutsva nekupisa iwo vanga vamira vari pakaoma. Nyasha dzatinadzo ndodzinotitakura kurwa nezvinoda kurwa nesu tinenge takatopinda kare. Jesu vanotitorai joko rangu muise pamusoro penyu kureva kuti joko tinenge tiinaro but anoda kuzouya nejoko rimwe anowana tiine rimwe kudhara anowana tiine chatakatakura kudhara anowana tiine mastandards atiinawo kudhara. Amen church. Hallelujah. Nditirewo amen ndikurudzirika. Saka zvakaitika apa zvisina kuzikanwa naNebhukadhineza ndozvataverengesa kuna Hebrews chapter number 1 kuti Mwari vanoshandura varanda vavo vachive mirazvo yemoto. Ndozvandauya kuzotaura nhasi kuti you are a flame of fire. Ndauya kuzokudefine kuti you are a flame of fire. Sevakomana ava vakanga vachifunga kuti vanovapisa vakaona vakatsva kudhara nemoto wedenga
toda kuti manheru anhasi nyasha dzaMwari dzichakukomberedza zvokuti pachada kuzouya muvengi achiita zvaanoda, achawana Mwari vakadhira newe kudhara, achawana Mwari vakakugadzirisa kudhara, nekuti Mwari ipepose yavo ndozvavanoita. Anenge ada kukubata anenge abata moto. Toda kudeclare manheru anhasi kuti hapana chidhoma chichasvika kumba kwenyu chikaita zvachinoda, hapana chikwambo chichasvika kumba kwenyu chikaita zvachinoda. Manheru anhasi toda kudeclare nyasha dzaMwari dzekuti you are going to realize kuti ndiwe ani. Oh my God, ropa rako harina anonwa, nyama yako haina anodya, upenyu hwako hauna anodeketerera, hapana anoreverera chakaipa pamusoro peuzita rako. Kana paina anenge ataura, kana vachiri kuda hari dzavo, ngavaregedze kuisa zita rako imomo. Kana vachiri kuda kuti zvinhu zvavo zvifambe, ngavarege kutaura nezvako, because the moment your name is mentioned, things are going to change in the supernatural atmosphere. Ndauya kuzodeclare pana apa kuti pane vakanditarisa. Bhaibheri rati Mwari vanoshandura varanda vavo vachive mirazvu yemoto. Ndine mirazvu yemoto yakanditarisa panapa. Satani akauya nenzira imwe chete, kana akutiza anotiza nenzira 7. Aripo here ari pano nhasa anoti ndandanzwa nekutiza, but pane zvakuitika manheru anhasi. Chandanga ndichitiza chakuzonditiza, chandanga ndichitya chakuzonditya, changa chichindirovesa hana ndakuchirovesa nehana. No weapon fashioned against me shall prosper. Every tongue that rises against me in judgment I shall condemn. Do I have somebody in the house who says I've been living a life of fear, but from today all my fear is gone? From today I am no longer afraid. I am no longer a slave to fear. I am a child of God. Hatitye varoi, hatitye manjusu, hatitye masatanista, hatitye vanoreverera, vanoenda pamakuva, nekuti anoenda paguva kahwana pagore, patisitogara tiri paaritari. Aripo here ari kundinzwa ane confidence yekuti zvandanga ndichitya manheru anhasi handichazvitya. Zvanga zvichimbondirovesa hana nekuda kwaJesu akapinda mumwoyo mangu, mwanakomana waMwari, 100% DNA yaMwari watinonamata. Wandakati Jesu pindai mumwoyo mangu, akapinda ari Mwari, moto unoparadza. Zvino kana moto wapinda mandiri, neniwo ndamoto. Tinawo moto, tinobvira asi hatiperi, tinobvira asi hatiperi. Nonzwa Mozisi achinzi akaona chigwenzi chakanga chiine moto, but changa chisingaperi. Handichinje complexion, handichinje height, handichinje senema, handichinje size yehembe, but ndinoramba ndichingobvira. Pane vanhu vandinoda kutaurira nhasi kuti pauri kudzokera kuindustry, pauri kudzokera kumarketplace, ndoda kuti uende uine definition yandakaona iri kunzi HD mazuva anaya. Inonzi higher definition yekuti zvawanga uri wanyatsova clear. Ndoda kuti uite confidence muna Mwari. Bhaibheri rinobva rati pane kusatya kwatinako kuti zvatinokumbira anotiitira. Tonight I am here to declare that you are a flame of fire. Is there somebody in the house who has been living a life of fear? Kana wakurara, indakati kana ndakunamata, andinamate nekuti ndotya Satani, ndonamata nekuti ndinoda Mwari, andinamate nekuti ndinotya madhimoni, ndonamata nekuti ndinoda Mwari. But mukuda Mwari ikoko, madhimoni anozofarisa, anobatwa mucrossfire yerudo rwangu naMwari. Kana achinge ada kuuya, anouya nenzira imwe chete.
wotiza nenzira nomwe. Today I want you to have that confidence. Kana unga uchingotya because vamwe vanhu nyaya yekunamata kwake akangoziya wedhi rekungoti bind nekuti cast, haatomboziya zvimwe zvaainazvo mukunamata. You are so full of potential, but you are not using that potential. Today I want you to increase your capacity. The Bible says, seeing, O barren woman, you who never had your child, for the children of a barren woman are much more than the ones of the one who has got children already. Extend to the left, extend to the right, extend to the front, extend to the back. Aripo anoti Mwari territory yangu yakukura. Ndiri kutsvaga munhu anozviprofita anoti territory yangu yakukura. Pandanga ndimbori apa siripo pandanga ndiri. Handisi kuramba kuti Mwari akandipindura mugore ra2025. Handisi kuramba kuti ndakaona mashura. But dai Mwari vanga vasina chekuita neni. Haya bakashika. Vangadai vakanditora. The fact that I'm still alive. Ndakatogarira konzeresa. The fact that I'm still alive, I'm going to do more exploits. Aripo pano nasi. I know that this is my year. I'm going to do more exploits. Kana maifunga kuti makaona nyasha, hapana chamati maona. Kana maifunga kuti makaona kugona, hapana chamati maona. Kana maifunga kuti makaona tsitsi, hapana chamati maona. Gore rino zvinoita chete. Yetabaya. Shamanda kausaya. Ndiri kuda kuti vanhu vaite confidence naMwari wavo. Ndakazombopa vanhu warning. Kune imwe nzvimbo kwandaiparidza. Ndikati kana ukandiitira shanje, ukanzwa kuti uri kundiitira shanje, handisi kukurambidza. But ndiri kuti chimbotanodzichengeta, uchazodzinidha pamberi apa. Nekuti unopedzera shanje pazvinhu zvisina basa. Nekuti kwandiri kuenda kana uri kurwadziwa nepandave iye zvino, uri kutambisa shanje. Nekuti pane kure kwandiri kuenda. Ndiri kutsvaga mumwe munhu anoti naJesu ndiri kuenda kure. Anoti naJesu nharaunda yangu ichatambanuka. Anoti naJesu zvikuru zvichaitika. Anoti naJesu ndichaona kubwinya kwaMwari. This is one thing that I know. I am going to see the goodness of the Lord in the land of the living. Yataboshaka. Musanda kaya miakata mashanda la bakaya masada yebaka shaka mahana salo tuzvinzwisisa Bhaibheri riri kuti wese anonzi muranda waMwari. Mwari vanomushandura vomuita murazvi wemoto. Saka ndoda kuti uzvinzwisise nhasi kuti yaye flame of fire. Paunofamba unofamba uchibwinya, pamwe pacho hauzvioni. Nekuti Bhaibheri rinoti izvo Mozisi aipenya, but vaIsraeri ndo vaiona kupenya kwake. Iye anga asingazviona. Aingoti ndiri Mozisi. Rirangoti nhasi paunenge uchifamba, varoyi ndo vachaona kupenya kwako. Vavengi ndo vachaona kupenya kwako. Vasingakude ndo vachaona favor yako. Vanotaura zvakaipa ndo vachaona zvichiramba. Yetaba yakasvika. Pana ari kundinzwa here manheru anhasi? Anoti gore rineri, I've just discovered my identity. I am a flame of fire. I am a flame of fire. Handisi kuti uya pano ndikunamatire kuti uve a flame of fire. Ndiri kuti utori flame of fire pauri ipapo. Handisi kuti kana wazopfeka suit ndopa uchaita flame of fire. Ndiri kuti uri pauri ipapo uri flame of fire. Handisi kuti pauchatenga imba ndopa uchaita flame of fire. Ndiri kuti usati watenga imba kudaro utori flame of fire. Handisi kuti pauchabuda mumukuku ndopa uchatenga ndopa uchava flame of fire. Ndiri kuti uri mumukuku imomo you are a flame of fire. Handisi kuti pauchaita degree ndopa uchaita flame of fire. Ndiri kuti usina degree ndopa uchaita unorenga utori flame of fire. Handisi kuti pauchatora driver's license ndopa uchaita flame of fire. Ndiri kuti usina license kudaro you are a flame of fire. Bhutsu haite presidential shoe nekuti yakagadzirwa ichinzi presidential shoe. Inoita nekuti yapfekwa napresident. Imba haite palace nekuti yavakirwa kumasabhabha. Inoita palace nekuti yagarwa namambo.
ndinoda kukuudza nhasi kuti muiri wako wauinawo iyoyo wakaitirwa nyasha naMwari. Mwari vakaitira muiri wako nyasha. Chamwari zvimwe zvacho hazvimwari kana vakuda zvavo havachinje zviri physical, vanosiya zviri physical zvakadaro, vose havoisa zviri supernatural. Verenga unzwa kuna Corinthians, Paul anoti we have got this treasure but it's in earthen vessels. Pamwe pacho zvinotyiwa nevanhu zvavanotyira Mwari havazvichinje. Hallelujah. Moses achikakama so. Achikakama, he was stuttering, achikakama. Mwari vanoda kunomushandisa akadaro. Havana kutanga vatsvaga speech therapist. Havana kutanga vaita rurimi kuti ndakukubata rurimi rwako kuti uchinje. Vanoti wakadaro uchikakama enda unoita mashura. Asi ndoda kudeclare panapa kuti zvauri izvozvo minana yaMwari chatanga kushanda. Ichibva nepauri ipapa nestandard yauinayo iyoyo Mwari vachaseenzesa iwewe. Kana paine anga akakutarisira pasi akaita mistake, ndakazonzwa umwe mufana akuimba nemumwe mupostori gore rinei akati makakurumidza kundiseka musati maona zviri mberi. Dai makaziya musina kundiseka nekuti pane zviri kumberi. Shamwari pane zvinhu zviri kuitwa naMwari mauri. Vamwe vanhu vakakuexitisa magroup vachakutsvaga iweya. Ndakamboona mumwe muchinda anonzi Jefta haana kuenda kunojima but anonzi neshoko raMwari pakamuka hondo akaona kuti yatiigoneya iri kuda Jefi. Manheru anhasi ndakazodeclare kuti you're a flame of fire. Ndakazodeclare kuti you're a flame of fire. Ndinoda kuti utange kuita confidence nezita raMambo Jesu weNazareta. Unoziva here kuti unogona kungocreata a zone of discomfort. Kungokwidza volume yemoto uri mauri. Moto uri mauri wongotanga kupopota so. Madhimoni ndo anochemera kubuda. Madhimoni ndo anochemera kubuda. Patinoita deliverance pastor hapasi pese patinoti come out. Hapasi pese patinoti cry out and go. Pamwe pacho tinongowedzera moto tongoti moto uri maari. Ngaungotanga kubvira zvakanyanya. Nonzi muri kumudzidzisira chiizvo zvototi hausati wakwana takuisa times 10 unenge uri mari. Unsati akutsva unsaona obva wati ndakuisa times 15 unsa manje muda kuti ndiende kupi toti tawapa number 20 haiwa chindiregedzai kwenda chimbomira ndongo chitoda kugara chimbomira apa ndakuisa pa times 30 kuti munondiuraya kana nai vedu vana takunyatsowedzera manje moto uri mauri ngaubvire zvokuti madhimona anonzwa ega kuti hapachagarika, anonzwa ega kuti hapachamirika, anonzwa ega kuti hautangike, anonzwa ega kuti hauroyeke, anonzwa ega kuti hapana chaanogadzira chinobudirira. Toda kuwirirana manheru anhasi kuti kana riri dhimoni rezvirwere ngarinzwe moto uchibvira, kana riri dhimoni rerejection ngarinzwe moto uchibvira, kana ari macases ebarrenness ngaanzwe moto uchibvira. Ingotanga kuti ini ndiri moto, haikona kumirira kuudzwa nemumwe munhu. Taura wega kuti kana ndiri seni ndiri moto, kana ndiri seni ndinobvira, kana ndiri seni ndinoririma. I am a flame of fire. I am a flame of fire. Haikona kuudzwa nemumwe munhu. Mumwe munhu ari kuti mufundisi chidaidzai altar call muzotiturika maoko. Handisi kuita zveizvozvo nhasi, ndiri kuti connectana nemoto wako uri pauri ipapa. Utange kutaura kuti inini ndiri moto, hapana achandimisa. Pauri kudzokera kuindustry, vamwe vachidzokera vaina natula nanabhechuluda, iwe wadzokera uine moto. Utaura kuti ndiri mwana waMwari, ndine DNA yenyasha, ndine DNA yemoto. Mwari wandinonamata, moto unoparadza. I want you to have that confidence. Zvandiri kukutaurira izvi handisi kuti mangwana tinodzokera tichitangisa futi. Tiri kupfuurira pamberi nenyaya yekuti I am a flame of fire. I want you to be prophetic. I want you to have confidence. I want you to declare. I want you to mention it. Yebakashaka mahanda. Zvanga zviri mauri, zvanga zvakavarairwa nekuti wanga usina kutenda. But now we are connecting.
with the faith of the living God. You are saying it's happening. You are saying it's happening. You are not going to be a coward. You are not going to be a timid person, but you are going to stand like a flame of fire. Jesu vanobva vati ndakauya kuzokanda moto panyika. Zvino ndinoti dai wachitobatidzwa zvawo. Chechi muri pano here? Ndiri kutsvaga vanhu vanoti rudepota haidhererwe nemadhimoni kana ndiripo. Haidhererwe nemashava kana ndiripo. I am a flame of fire. I know I am faced by world changers, men and women who are fearless, who will stand fearlessly. The Bible says the wicked flees with no one pursuing, but the righteous, they are as bold as lions. I want you to stand boldly like a lion. Kutanga kuloncha anonzi ma-intercontinental missiles. Uchiti ndozvigadzirisa pagoka, ndozvigadzirisa pazviyambe, ndozvigadzirisa pamondoro, ndozvigadzirisa pachivya, ndozvigadzirisa parusape. Ndinoloncha moto. Reta maya baka shaka maana, randa kaya masana, ramaka shamayana, reta la baka yanda mashika, mosanda kaya maushikaya, masanda riete temana, yamazanda kaushikaya, mosanda kaushakaya. The name of Jesus, the mighty name of Jesus. Go and demonstrate to the world who you are. In honor of the in honor of the and row in there and funduke. Dine nyasha zinonditevera. Dine simba rinonditevera. Ndafamba ndakazara moto. Kufamba kwangu kwese ndofamba ndakazara moto. Vanondivhurira nzira pandofamba. Pano mweya yetsvina ndo inondiona handiitsvagi, ndo inondiona. Israeri yaionekwa naMoabhu, iyo yanga isingaone Moabhu. Moabhu ndiye inotsvaga varoi. Israeri anga asingatombotsvaga na divine protection. Zvaipedzerana ikoko. Dzimwe nyaya hautombodzinzwa. Dzopedzerana ikoko naMwari wangu. Hallelujah. Ukazoona paine shoma dzazonzi naMwari iyi ngaiunzwike. Ndizvo. But otherwise, zvinja nabasana zvinondiwestera time. Mwari anopedzerana nazvo behind the scenes. Hallelujah. Hallelujah. Mangwana, we'll be making declarations. Mangwana, we're going to be establishing something permanent. Mangwana, things are going to be happening. Hallelujah. Ndikunzwa kuda kuzvitaura ndega mufundisi. Mangwana ndiri kuuya naApostle mberi. Trukuya tesu. Hallelujah. There's going to be corporate anointing. Anointing from the Jirijis. Anointing from the Mnemos. Anointing from the Mberis. And we are going to see and experience the power of God. Anonyepa madimoni. Anonyepa. Anonyepa. Niraye nyumangwana uyamakagadzirira. We are going to see the glory of God. He's actually in town. He wanted to come today, but I said, no, I want you to serve in the all-night prayer. So you're not going to come, but tomorrow. Hallelujah. Pastor, just a bit samangwan. Hallelujah. Muzita ra Jesu, hallelujah. Mangwana zvakare tinenge tiripo. Nyasha dzinenge dzakawanzwa naIshe wedu Jesu Kristu. Hallelujah. Zvinenge pachinenge chakachaya mangwana. Ndinokuvimbisa autangi gore matangira avakamboita rimwe. Gore rimwe nerimwe rine nyasha dzaro. 2026 ane nyasha dzake. Amen and amen. Chishuviro chako ndechekungoti zvandisati ndakamboona ngandizviwane muna 2026. Nekuti hausi kudzokorora. It's a new year, new blessings, new anointing, new levels. Ndanga ndichifarira kuti ukasvinwa panobudei. Ukasvinwa panobuda bradfuru. Panobudei. Kana ukasvinwa panobudei.
Love is not love until when you are shaken. People that support you when you are shaken, then you know you have people. People who stand with you when you are not going anywhere, you know they are angels. Because men in time of trouble, they say, we don't know this one. Mwari ngaakusimudzire vatumwa gore rino. Mwari ngaakusimudze gore rino. Zvinoita chete. Unogona kudya chausati wambodya wane 58. Unogona kuona nyasha dzausati wamboona. Gore rino 2026, it's a new year. New blessings, new starting. Tiri kuenda kwatiri kuenda. Nezita raJesu. Mweamtsvena aindibvunza akati, what do you want in terms of finances? Ndikati Mwari batanidza iyese yandakashanda pandiri kubva ndiri 0 grade. Batanidza iyese yakashanda pandiri neyandakazotsvaga muiti times 10. Kungozviprofita so. Kungodzidza kuzviprofita so. Wakatarisa chechi inobva wataura kuti ndini ndine ndakamira panapa. Ndisu vanhu vacho. Iwe ukasamira kumba kwenyu hakuchaberekwe vamwe vanhu. Iwe ndiwe wakaberekwa kumba kwenyu. Mira kuti ndini munhu wacho. Chipedza revival inoda kuti kana vabereki vari vapenyu uvaisire message uti Mwari akaita zvakanaka makabereka inini. Urukunzwa Dhube, tarisa mai vako so chiti mama, don't worry, mukomana aripo. Kwete kuudzwa nevanhu, vaudze profita muupenyu hwako kuti mukomana aripo. Kana mukomana aripo zvinovapo. Kana ukaprofita zvinotanga kutera. As a man thinketh, so he is. Ukagara panyika uchitya unodzingirirwa. Ukagara panyika uchityisa unodzingirira vanhu. Plus kana wakutyisa uvadzingirire vatiza vega. Mangwana kunenge zvakatiitira zvakanaka. You are a flame of fire. You are not an ordinary person. Wanzwa zvandikutaura. But ukasvinwa unobude chandinakidza. Iya mabhuratifuru anobva pedu panyanga. Ende rakanaka kudarika orange. Chiriona so. Rakanaka nerihombe kungoriti oso. Pare musi ndakati ndari kumenya vandaitsa nhango 3 mukana kudzitswanya kudai. Chiso chinochinja wamana fruit novava iroro. But sema Kristu patinosvinwa tofanira kuburitsa maorange. Sema Kristu patinosvinwa tinofanira kuburitsa chi maorange. Pamwe pacho paunobuditsira maorange pacho pane pakaoma. Unongo chingoti dai ndangoita bhuratifuru wawawiwa, but that's not our nature. Tinofanira kungoburitsa chi maorange. Noti ndingabuditse orange wangu ere pavanhu vakadai, regai ndibuditse bhuratifuru, but takagadzirirwa kubuditsa maorange in season and out of season. Mwari verugare vachikudzwa. Mwedzi wedu uri kuperera pasina kunaka. Musi wa1 isandi. Ma-expenses edu anobhadharwa before 1. Saka vese vanokwanisa kuita ma-transfers. Transfer today and tomorrow so that we are level with finances. Iva munhu akafanana ne-steward. Steward mufudzi haati pandazoitira anoita kuti zviite. Imagine kuzobhadhara fees yemwana exam ranyorwa kare. Anditika mabills edu anopinda musi wa30, which is tomorrow. Those that have capacity to do musi wa31, do it. Kune vanhu vanoti ndinomirira Sunday. Ingova a good steward kuziva kuti month end, just like my bills, I pay my tithe on time. It's not only about paying it, but pamwe pacho it's paying on time. And vese vanokwanisa hatina kuti vasingadi bhadharai, vanga vagara vachida. Tiri kuti takurai mutoro, do the transfers on time. And ngova munhu anotakura mutoro on time. Vese vanokwanisa, let's do. And it should not only happen in January, it should happen every month. Kana mari yako yangopinda, ngaiuye irege kuchengetwa pamwe chete neyako yekudenga ngaiuye. Kune vese vanokwanisa, tiite nhasi, tiite mangwana before month end, let's transfer. Kwete kuzomirira kuti kana zvangu zvazopera ndozoita kubasa raMwari. Hatisi kuti hatina mari yerent, no tinayo, but we need to be good stewards. And we need to run the church
the way we run our bills. Kana bondi richinzi rinopinda musi wa2 ngaringopinda musi wa2. Saka vese vanokwanisa kuita matransfers mwedzi wedu wapera. Ngatirege kumirira Sunday. Let's do it now so that my bills murerutsire mai Mugando basa ravo rireruke. Pamwe pacho vanozoisa message kuti mufundisi I can't pull through. Ndonotora yana Ngando transfer. Only to wait kuti kana yenyu yazopinda, but that's not good stewardship. Stewardship is when we do the right thing because we are the members of the assembly. Muzita ra Jesu, hallelujah. Muzita ra kana ndataura zvakanaka imbondiombererawo maoko. Muzita ra Jesu, hallelujah. Saka vese vanokwanisa, let's do the transfers. Even ukaita immediate transfer, apana chaunoruza, it's just 100 rand extra, 80 rand extra, 54 rand extra, depending on the type ya account yako. Uchizviitira Mwari, zvakanyanyisa kudi kunaka. You see what I'm saying? Make your substance serve the Lord so that you may increase also in substance. Amen and amen. Amen and amen. Ende pamwe pacho ukazowa mutekwa unoza kunomwe munhu achitobuda muno matwana nyaya. Hii kuchechi kwakaoma tatonzi tibhadhare in advance. Kana yatodaro chichengeta because inokutsvagira kutukwa. Wanzwa zvandowedza kutaura. Kana yatodaro chidya yenyu. Chechi haivari. Kana yanyaya yemustriti chitoshandisai because inotaura inanza ndakambotaura anything undabhadharira Shannon fees. Ndiani wenyu akambondidzwawo ndichitaura ndakataura it's not a burden, it's my pleasure. Uri mwana waMwari, take pleasure in saving without being scornful. Hakuna mwana anotaka tumira mai over avati dai ndisini vakafa. No, when we serve the kingdom, we serve in humility and we serve sincerely. You see what I'm saying? Asikana ndakuto transfer yangu tingazopindira chechi panze iyoyo chengeta. Kana yatongodaro yakuda kuti igare maaccount menyu haifaniri kuuya kuno. Burden bearers ndogara nchiudza vanhu kuti kana uri mwana ane mubereki achiriko mupenyu, ukaona mai vako vachiti paungano pane vanhu 1000 kana parufu vanoti mukomana mataura naye here. Nekudenga kune mastewards anofanira kuti kana tasvika pabasa raMwari kune varume nevakadzi vanoti we stand for the kingdom, we are the kingdom, we partake in the kingdom unconditionally. Pane one munhu ari muno handisi kuvaona nhasi baba Chikasha vakauya kwandiri vakandichallenge. He came to me muofisi mangu vakati baba ndimbotaura nemi. Ndikati muda kutaura neni kuti shi. Ndakafunga kuti kumba kuri kurwariwa zvikanzi no mudhara kana paine chanyatsa kuramba kufamba fonera inini. Unoza that boldness yekuti munhu anokuvharira muoffice oti kana paine charamba kufamba inini nemukadzi wangu tiripo tifonere. Unoza that form of boldness yekunzwa kuti inini ndiripo. Havasi kutaura zvekumba kwangu aiwa hati kana pachechi paine charamba mondifonera. Ndikati ko kana yakawanda zvikanzi kana credit card baba hatigoni kusiya zvakadaro. Unoza that level of boldness. Unoza ndakabva ipapo vachibuda ndakuvataurira ndakaenda kuKlufendale ndikanoti Mwari uyu murume uyu aonei. Handisati ndavatsvaga, hatisati taita need, but that level yekuti kune munhu ari kutora church kuita personal kuti anogona kunoikweretera. Pane vanhu vanofanira kuita masteward. Mukatarisa mhuri dzakabudirira dzine vanhu vakava masacrificial in the family. Kuti paaifanira kubika poto yevanhu 4 akabika poto yevanhu 10. Kwete nekuti aiva nazvo akati mhuri yekwedu hairari nenzara ndiripo. Kune vanhu vakaitirwa nyasha idzodzo naMwari yokuti aine vana 2 anenge achibika poto yevanhu 9 anenge aizwa kuva a steward of the family, a giver of the family, the blessing of the family, the fountain of the family. Manzoza ndwezara kwete kwenyu kwekuti kukangoya munhu munototanga kubvunzana kuti vanodzokera rini. Teta vanodzokera rini. Hei vadya 10 pieces dzechingwa. Hei vadya 9. Hei vazora majarini nedovi nejemu. Iwe kana denga rakuzarurira vakazora majarini jemu nedovi. After a week vanosvotwa. Kana ari majarini ngavagadzire kuita porridge kudai. Vakamarova ka2 havamadyi futi. Denga rikakupa nyasha.
denga rikakuzarurira unoita mai vemhuri, denga rikakuzarurira unoita father of nations. Kuri kutsvagwa varume nevakadzi vari kutakura mutoro kubva pafamily kusvika pachechi kusvika panation. Vana Nehemiya wenguva yedu muri kunzwa zvandataura. Saka pandiri kukumbira kuti itai on time or transfer, we are not begging. We are not begging. We are doing good stewardship. We are itizopa kunashe. We are itichimbirwa deti. We are ever overwhelmed by your teaching. May the good Lord be with you. We can't wait for what you have said. And we are coming expectant. At your word, you find us here in numbers. Tichimbirwa tichipa. Makanaka Jesu muno shamisa. We are itizopa kunashe. Nezira tito. Makanaka Jesu muno shamisa. Imi muno iteminana. Nezira tito. Makanaka Jesu muno shamisa. Imi muno iteminana. Nezira tito. Muno iteminana. Muno iteminana. Muno iteminana. Nezira tito. Imi muno iteminana. Muno iteminana. Muno iteminana. Nezira tito. Tasiona muno iteminana. Muno iteminana. Muno iteminana. Nezira tito. Tasiona muno iteminana. Muno iteminana. Muno iteminana. Nezira tito. Tasiona muno iteminana. Muno iteminana. Muno iteminana. Nezira tito. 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 Muno iteminana. Muno iteminana. Regai ndikumbire mama vana mate vataure nyasha uye vatitaurire shoko rekuenda naro tichimirira kudzoka mangwana. Tinamate baba vedu zita renyu ngarikudzwe madekwane ano. Tinokutendai mweya mutsvene nekutidzidzisa, tinokutendai Mwari nekutisimbisa. Tinonyengetera Ishe wangu makatendeka pataa kunopinda muguta. Tive mirazvo yemoto Jehovha. Tinotenda madekwane ano mweya mutsvene, tapa zvipo zvedu nezvegumi zvenyu kwamuri. Tinonamata kuti tiropafadzwe tiitirwe zvakanaka. Chivai nesu manheru ano pataa kubva pano tichienda muguta. Nyasha dzenyu nekuwadzana kwamweya mutsvene zvitiperekedze muzita raJesu. Amen. Hallelujah. Tibatanidze zvakare maoko tichitenda baba vachibuda tingovafarira muzita raJesu. Ndichipa nguva yose nekuzara kwayo kunana baba vari kutigadzirira transport. Kana usina transport usafambe netsoka. Pane vakatomirira kuzotiitira zvakanaka. Just step up front so that tisanonotsa kuti zvifambe muzita raJesu. Baba Mushakwene vamunoshanda